Right, ndasangana manje nevakomana vamwe futi. Pane mumwe mukomana aimbori MP weZanu PF anotwa Dexter Nduna panapa anga akasungwa kari mukati. Hameno nyaya dzavo dzavanga vakanzi vakasungirwa sungirwa. Saka iko zvine zvaakubuda wakutaura kuti vanhu vada kundipedza career yangu yepolitics. Hanzi political career kuna vanhu vakanditeya kuda kundipedza. Vanhu vanokwanisa vane simba rekukwanisa kusungisa ndiani muZimbabwe? Havasi kubuda pachena vakomana ava. Ari kutoblema vamwe vake vari kutonga ivavo. Ari kublema maZanu PF mabig fish ari kutonga ivo. Ari kuti ndo vari kuda kundipedza career. Ndo nyaya iripo straight. Ini hangu handigoni kutenderera tenderera but ndo nyaya iripo because hatingamboti ndana uda kupedzwa career naShabangu kana kuti naChamisa. Pandakambonzwa kunzi Chamisa asungisa munhu uyu. So panapa nyaya iri kuti iye ari kuzobudiwa ari kuti definitely I feel good it was a political motivated arrest. It does show that the police were a willing participant in all this, but the judiciary system refused to bow down to political pressure to unnecessarily criminalize me where there was no evidence. Completely for such malicious, vexatious and frivolous machinations which were bent on petty political victimization, said Nduna. Ndo mashoko ake ari kubva kwaari. Iye atoti aiwa, vada kundinyudza, vada kundidai this bla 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 bla. Anani kutaura kuti President ED vada kukunyudza? Ani ndo president wenyu here vanhu veZanu PF? Wai muchida kubuda muchirwembo makaviga mupini? Problem yenyu mune mapera kere kudhara. Akamboita MP kumakore akati wandei, ndobva abva ipapo pauMP. Saka iko zvinezvi manje anongada kutsvaga dzvene, auda kutotanga political career. Ukanzwa munhu ada kunyebera kuda kutanga ada kuopoza vanhu vake vari kunika muri dzemudanga, idyai mese ikoko. Ndo politics dzacho. Politics andi munoti it's a dirty game. Vanhu vangano vekuti vakatochema fesi uyu panga ari MP. Anyway, inini nyaya dzavo handidzipindiri zvangu. Ndangouya panapa ndingodarikawo nepo ndichingotaurawo, kuchingozivisa macitizens zvimwe zvezvinhu zviri kutaurwawo nevana vemwe veZimbabwe.